Gwenzi rinoputa pasina moto ini ndotya. Chikomana. Mosvika pano. Ndichechi yangu ndani. Chinosvika kwekuwa diki chete. Taure muri ko. Alright. Ndaona kumberi kwawaenda uku usina kusvika zvakanaka. Ndaona gomba kumberi uku. Ndaona rima. Mudzimi yako ine skiri. Yagara yandiratidza kare. Handiti. Bosi ndaona ngwere dziriko uku. Mabzinyango uchaona kuti chamaona papi. Handiti. Anyway, enda hako wasukatamba nini. Baby nanda kusuwa. Kanenda ndatokusuwa malese ndikusuwa chikona. Ndanda kusuwa bebo mutu nondida. Hey. But ndikuchikona ndikana mashidaniyo manje kosi songo wazozibata. Ama bebe vachatombozvibata, vachatombozviya kuzvina udotoaramba. Hey! Jesus. Chokwadi chandakaona mufoni mangu. Vana vari kutodanana. Ndakazvinyumwani kundodhila naye chete. Amete atikete atipe kueperepe ende atidyiwe kungekepekepe. Amete wamete. Hello? Manze mama chikafu chaita uyakumba. Alright, nakuwa. You did for that. What you give, what you getting. As I touch and you know that. Yes. You dey use your generation to play. You don't know why it's going on. What you want biscuits? Kuchi. The mesa poison. I found out your sister young. Poison. Atokura. Don't do it. Wakapedza nakumana venyika ini. Wananga pani wangu sei. Wako portoni. Aiwa unotodijairira manje. Ini ndokudafura. Wako nini kama chido. Asina ndikangano. Hey! What be this?